Chakanaka chakanaka. Mfana anonzi Chatunga uyo ataura sense. Ndokunonzi kutaura sense man. Ari close namdaro wake zvekuti mdaro wake asakachenjera chete pane patititi turi nomwe Robert. Mfana ataura sense zvimwe zvekuti wazvishaya kuti big up mfana Chatunga, big up, big up, big up mfana. Handisi kukokota ndingotaura hangu chi. You know, serious talks. What Taura Mfana? Manzo ako aya akasimba.